Asi pamuromo pana Tatelicious panorwadza moyo. Mambo Dhuterere vati vatrayewo new fashion pamwe chete nemudzimai wavo since anga anzi ari kupfeka sechembere but aiwa zvakutukisa zvakare. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tatelicious ndiye adzoka zvakare nenyaya yemapfekero anoita Dhuterere. Wotoona kuti pane personary dziri kuitika. Anyora iye akati yowe ko wakupfeka madress top nhai Dhutsi wakudawo kunovhiyiwa blambi like really? Are you ready kudzumburudzwa? Are you ready kudzumburudza shure 15 times usati wanamwa nevarume biyako? Nyutura. It's not easy. Nyutura. Saka unenge wakunzani? Dhutelini or dhuti or dhu. Mai Dhuterere kupfeka hamugone imi. Munoda dziri ngoni dzamakaimba gore riya. Jombo dzeplastic mukadzi wepakirawa uye nikisi. Ko iro golden jacket mukuda kuperekedza muchato waani? Vabva vati mabhingo ndokuiswa freeze mumusoro nechipomupomu. Zvakagadzirwa brongo chaizvo chete izvi. Hapana zvinhu zvekirawa zviri kurongwa apa. Ndo matauriro aitiwa naTatelicious. Ei, unenge watiwo zvimwe ka uedze. Mai Dhuterere vakambosorwa paya kwa ye muri chembere mazodii mazodai. Dei mapfeka zvinoenderana nemurume wenyu mucelebrity. Vaita zvekudaro vakunzi kwai zvamaita handizvo. Umwe ndokuti ah mai Dhuterere vane nhumbu. Tatelicious ndokupindura akati haizi nhumbu iyi. Chimimba Mutekwe vakura mai ava. First born yavo from a first marriage ine zera raDhutsi. Ndimanyenga vana avo but vafamba mamaira. Dressing when it comes to the Zim celebrities, it's only Kamchachilo naPokelo who mastered the game. Vamwe wese we are still learning but zvemhuri yekwaDhutsi aiwa it's too much. Kana ndimiwo Manuel kupfeka rudzii kwemurume uku zvese namai vacho. I really love her so much but she really needs fashion assistance. Ko iro bhegi ramambo nderei gentleman here dress top iri kuhwinya hwinya hanzi tatadzeiko ndamboona piki kune imwe platform haana kana kumboona kuti ndiri Dhuterere ndapfuura ndichingoti zvopenga zvanhu izvi izvo maita basa queen ndaona kuti ah, ko Dhuterere zvaane handbag munhurume ko mudzimai wake akasenga rake bhegi zvinhu zvacho kani veduwei fashion police iri kutsvakwa paZimbabwe.